Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei tinokuchingamidzai kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo iro rino gore, ndipo apo pandakabva ndachizofinda out kuti amai vangu vakagadzira mudzimai wangu. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kusvika pari nhasi, zvinondirwadza zvisingaiti kuti saka amai vakatosarudza kundigadzirira mudzimai wangu kunyangwe pasina kana chandainge ndakambovatadzira. So ivo amai vangu vainge vasingatombomufarire zvachose mudzimai wangu uyu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: amai vakati vainge vasingakwanise kumugamuchira, vakabva vati iye mudzimai wangu rainge riri hure, nekuda kwekuti vabereki vake vainge vachigara kune rimwe guta. Iye ainge achiloja, akatanga kuloja kubva apo paainge achiri form 2 akazonditizira paainge ava form 4. Ndakatanga kudanana naye third term paainge achiri form 2 tikachovha kuzonosvika ndichizomumitisa apo paainge ava form 4. Saka mudzimai wangu inini ndaitozviziva kuti ndakamuwana achiri mhandara, but amai vakaramba vakati unopenga iwewe, kurara kwawakaita nemunhu uyo ainge ari kumaperiods wava kutoti pwetere ainge ari mhandara. Unoiziva mhandara iwewe, ukaiona here? But mukomana chi ndakaramba ndakangomira nemudzimai wangu because ndakadanana naye, ndaitoenda kumba kwaainge achigara, but aitoramba zvachose kuti ndinge ndichirara naye no matter how hard I tried. Musi wandakazomujuma ndo musi waakabva achizonditizira, in which mama vakabva vati hakuna zvinhu zvakadaro, ari kunyepedzera uyu, haasi kana kumborwadziwa. Zvakandirwadza mukoma, handidi kukunyeperai, asi ndo zvainge zvitoripo. Ndakazongogara hangu pamba nemudzimai wangu, but amai vangu vainge vasingatombomudi zvachose, zvekuti iyewo akazogumisidzira atova neconfusion, ava kusaziva zvino kuti oita sei. Saka ipapo vainge vasingadi kuti ange achigara pamba, iniwo vainge vasingadi kuti ndige ndichibva pamba. The situation was very tense, but takazoita sekunge tainge tava kuwirirana inini naamai vangu, uye zvekare vachiita sekunge vanowirirana nemudzimai wangu, zvekuti vainge vava kutokwanisa kutotaurawo neni. Nerimwe zuva apo pandinofungidzira kuti ndo pavakazopa mudzimai wangu case, tainge takagara tiri busy tichitokonyora chibage, ndipo apo amai pavakabva vachizongoridza tsamwa vakasimuka. Mukoma zvakatinetsa. Saka vakabva vazoenda mumba, iye mudzimai wangu kwava kuvatevera achida kuvabvunza kuti dambudziko rainge rimborirei. Amai vangu vakabva vamurova mukoma, vakamurova mbama padumbu rake. Apa ndikutaura nezvemunhu ainge aine pamuviri. Vamurova kudaro, mangwana acho makuseni akazotanga kubleedha, then akabva achizokumbira mari kwavari because inini vainge vasingatodi kutaura neni yekuti tinge tichikwanisa kuenda kuchipatara. Mama vangu vakati kwaari zviri nani kuti chinhumbu chacho chinge chichibva, ndo zvavakataura izvozvo. Saka kubva ipapo mukomanashe ndakangoona kuti amai vangu vainge vasingatombofarire mudzimai wangu zvachose. Apa vaizviita sekunge munhu anonamata. Ndakangokwirirawo muchechi yekuti tainge tisingatendedzwi kuti tinge tichienda kunobvunzira kudzin'anga kana kumaprofita, but pandakatanga kuzogara nemudzimai wangu akandikurudzira kuti tinge tichienda kuchechi idzodzidzi dzemweya, because ainge achiti zvose zvainge zvichiitwa namama vangu zvainge zvisitombori kana normal zvachose, kuti vangavenga muroora kusvika palevel rekuti vanomurova mbama zvekuti anobva abva pamuviri. So what we did mukoma ndezvekuti takabva tachizotanga kuenda kuchechi. Tichienda kuchechi kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa kuti amai vangu ivo vainge vaine zvavainge vachiziva, asi kuti ndinge ndichivananga amai zvainge zvisingaite, plus belief ndainge ndisitomborina kana belief iyoyo yekuti amai vangu vangaita zvinhu zvakadaro. Mubereki wangu kuti angandigadzirira mudzimai wangu so that
asazokwanisa kundiitirawo mwana. Handiti kana akaita mwana anenge atori muzukuru wavo here, vanenge vatobhenefitawo, dzinza rinenge rakura. But mukoma muroyi haumbofi wakamugona ba. Amai vangu vanoroya, vakaroya mudzimai wangu. Hanzi ipapo ndozvatakaudzwa gore rino. Apa madzibaba ava dai kwanga kuri kunzi vainge vari munhu wekuziva, ndaikwanisa kuti zvimwe kuda mudzimai wangu iye ndiye akataura navo madzibaba ivavo akavaudza update about everything. But munhu wekutoti ndini ndakatomutsvakawo ndokubva tachizoenda kumba kwake. Takatobva kulocation kwandinogara nemudzimai wangu ndokubva tachizoenda kulocation ikoko kwaanogara. Patori nekamufambo unenge wava kutoita sekunge wava kutobuda muprovince muno mandinogara, province yeGauteng. Tasvika kuya madzibaba vaya vakabva vati sezvo zuva rainge rava kutoda kutodoka, zvainge zvisingaiti kuti vatibetsere, plus vaikwanisa kuzotora nguva, vakati ndichamukira mangwana acho makuseni ndobva ndakubatsirai. Mukomana chi takangorarawo mudining, but vakangoti ndoda kukupai munamato, pane zvichaitika. Usiku hwose hatina kurara. Amai vaifona, vakatanga kundifonera tichiri kudya sadza tichiona TV. Madzibaba vaya vakangoseka zvavo, vakati nhasi muchazviona kani, handiti ndakupai munamato, kana manyatso kugona kuushandisa munamato iwoyo muchazviona. Saka patakageza nemunamato vakatiti taisafanira kuti tinge tichigeza tichivhara maziso edu, asi taifanira kuti tinge tichigeza tichivhura maziso edu. Ndo zvatainge tichiita ipapo mukoma. So amai vakafona, vaifona vobva vanditi pinda paWhatsApp. Ndikapinda paWhatsApp vobva vatanga kundibvunza mibvunzo like yekuti ko uri sei mwanangu, zvandakusuwa, ko mudzimai wako ari sei, muri kuwirirana here mazuva ano? Vachitanga kundipa counseling kuti mudzimai usamutuka, tinozviziva kuti mudzimai wako ingomwa, ari kutadza kukuzvarira mwana, but iwewe chingoramba wakamira chete pana Ishe Jesu Kristu. Apa vainge vachindinamatira paWhatsApp mukoma usiku hwose vachingondifonera. Madzibaba vakanditi usamboregedza kudavira macalls avo, nekuti kana muroyi wako achikufonera anenge achida kutotumira zvinhu zvake kwauri, iwewe zvisiye zvinhu izvozvo zviuye kwauri, but zvichabondera nekuda kweminamato. Komana achikutaura kudai so, amai vangu vari kurwara, vari kungodona mazino mumukanwa. Hakusi kunzi vanorwara zviya zvekuti havachakwanisi kana kuita sei, vanotoita mabasa ose epamusha, kutorisa mombe, kana kuri kunzi vazukuru vanenge vasipo, zvose vanoita, kana kunotsvaka huni, hapana chavasingaiti. Asi nyaya iripo ndiyoyo yekuti ivo amai vangu vari kurwara, vari kudona mazino mumukanwa one by one. Ndakambotaura nevamwe sisi avo vanoziva nyaya yacho yose, vakangonditi mama havasisina kana mazino mumukanwa, ari kudona ose. Saka ndichiri kushandirwa navo madzibaba ava. Ndiyo confession iyo ndinayo. Ivo vakanditi havasi kuda kuita like go back to sender inovauraya amai, but vanoda kuita a go back to sender yekuti tichaitawo mwana, kana taita mwana hanzi vega vachasvika pakuzvinyarira. Ndiyo confession yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakapa vamwe sangoma apo pandainge ndichiri kugara kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuCanada. Pandakauya kuno mainge muri mugore ra2012. Ndaiva ndiine imwe shamwari yangu yandainge ndichiwirirana nayo. Zvemanjuzu mukoma zviriko, vatoriko vanhu vane manjuzu. Like pandakatanga kugara nefriend yangu, ndakaona kuti munhu ainge asiri normal, aiti kana akatsamwa. So munzvimbo imomo matinenge tiri maitanga kuita imwe mhepo yekuti yaityisa, kana mamwe mafloods aingoitika zvaiitika kana akatsamwa. Worst of all, kana kuri kunzi akarwadziswa nemurume, murume iyeye aisvika pakudzoka ega achimukumbira ruregerero, then aiti kana zvadaro iye aibva ati anoda kana mari yakati uri muripo, ndokutoti zvinge zvichitoita senani. And aiti kana akarara nemurume aitotaura kuti murume uyu ndoda kuti mari yake yose
inge ichizova mari yangu. So zvinhu izvozvo ndakatanga kubhilivha mazviri, even though ndainge ndiri munhu ainge achinamata. Pandakazotanga kugadzira mapapers angu ndinge ndichiuya kuno kuCanada, ndakauya hangu kuno kuCanada ndichiita sekunge ndiri mupoteri, but ndainge ndichida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba negwara rakanaka. So what then happened mukomanashi was that ndakabva ndachizoudzwa neimwe n'anga kuti taifanira kuti tinge tichibira chipo chefriend yangu. Ndikati ini zvemanjuzu handizvidi, ndinozvidii because ndinonamata. Vakabva vanditi ivo vainge vachida kushandisa, kana kuri kunzi ishavi, vakati vainge vachida kushandisa shavi iro rainge riri paari kuti vange vachizorishandisa kurirapa. Sangoma uyu aingozvita hake kunge muZulu, but ainge achibva kuZimbabwe, because I don't think kuti maSouth African vanyanya kuzvinzwisisa izvozvo zvekurapa nemashavi enjuzu. Saka vakati vainge vachida shavi racho iroro. Mushure mekunge ndazobvuma ndopa vakabva vachizondipa muti, kamwe kamuti. Vakanditi kamuti aka kandakupa zvinoda kuti unge uchizokatyora. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Mushure mekunge ndaita saizvozvo vakanditi ndaifanira kuti apo pandinenge ndiri munzira zvino ndava kuya kuno kuCanada ndopota ndichidya tumuti itwotwo. Mukoma ndakangouya kunoku zvinhu zvangu zvikatotanga kutofamba zvakanaka. I later found out kuti this girl, she was murdered, and I believe kuti ivavo sekuru vacho vanenge vakatsvaka mahitman kuSouth Africa akaurawa, akangopfurwa nepfuti nerimwe zuva, akangotorwa neumwe murume uyo waakasangana naye ameno hanzi paonline, but iye aitawo futi zvekutengesa muviri wake. So people are not sure kuti vakasangana first of all physically here ikoko kwavanoita zvekutengesa muviri, kana kuti vakangoita zvekungobhukana online then murume ndokubva auya akazomutora. But murume uyo hanzi ainge achifamba neToyota Corolla yainge ine GP number plate. At that time ainge ava kugara kuDurban. Akazongoonekwa mukoma ari paside peroad, akaiswa mubody bag with 3 bullets pahuma apa. Ndo zvakaitika izvozvo mukomanashi. So this woman, she passed away. I moved on with my life and forgot, or let me say I chose to forget about her. But now mukadzi uyu anopota achiuya kwandiri, and I cannot even sleep at night. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngati vabatsire mucomment section. But ininika munamato wangu ndewekuti dai ambokunetsai chaizvo bhururu wenyu uyu zvekuti mega munodzoka kuAfrica, munodzoka kuZimbabwe, sezvo muchiti munoziva hama dzake, munge muchingodziudzawo kuti ndo zvamakaita. Maybe you played a role, pamamusi kudawo kuzobuda henyu pachena kuti you played a role in her death, but dai musikana uyu anyatsokunetsai zvekuti mega munodzoka kuZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Sure kuita hutsinye hwakadaro, kuronga nen'anga simply because you just want to go to Europe. Wava kupiwa mazi kumushonga uchinzi uri kutorera umwe munhu chipo chake chaainge achishandisa, but zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. At the age of 24 mukoma ndo pandakabata mishonga. Ipapo ndingangoti ndakagraduata kuita muroi. Ndichiuya panapa ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichingondibatsirawo, because ndine nguva dzekuti ndinonzwa moyo wangu uchiita sekunge unenge uchidzvanywa nemunhu anenge aine ruoko runenge ruine mazinzara, because unopedzisira wava kurwadza. Kana zvaita saizvozvo mukoma, ndinokwanisa kana kungotuka umwe munhu wandinenge ndisingatombozivi, munhu iye otosangana nebad luck. It's like I am very evil. Izvi zvakatanga pandainge ndiine 24. Ndakangorwadziwa nekuda kwekuti imwe cousin sister yangu akandidaidza ndikabva kumusha. Ndichangoti ndakangokurirawo kuGuruve. At that time ndainge ndichishanda samaid, ndaishandirawo vamwe vainge vaine vana vavo
vainge vari kumhiri kwemakungwa ndainge ndichipiwa $96 yainge yakawanda because ipapo painge pasitomborina kana basa rakawanda randainge ndichiita. Saka cousin sister yangu mushure mekunge achata adzoka kuhanimon, so vainge vaine imba yavo yainge yakakura. Akabva achizonditora because aiti nhumbu yake yainge ichimurwarisa. Ndikabva kumusha kuGuruve ndokubva ndachizoya muHarare ndikatanga kugara navo. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ainge achazondipa salary. Tainge tisina kana kumbogara takataura nezvekuzopanana masalaries. Mukoma ndakangogara. The day randakazomubvunza akanditi handiti uri kudya here uchiguta, saka chimwe chauchada chimbori chii? Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. I ended up giving up. Ndikati ndo zviripo, zvino ndingaita sei? Soon after that mukoma ndo pandakazongosangana neimwe friend yangu ainge achingoitawo izvozvo zveun'anga. Amai vake vainge vari n'anga, saka aipota achitengesa mishonga yemusana. Ndakangomubvunza as a joke, ndikabva ndamuti nhaiwe zvinoita here kuti ndinge ndichishandisira cousin sister yangu mishonga so that ange achizorambana nemurume wake? Akatonditi ndichabvunza amai vangu, asi vakati kwandiri kana kuri kunzi ndinenge ndichida kubetserwa mahara ndaitofanira kutoti ndige ndichimbovashandira ndichiita zvekutengesa mishonga yavo. Ndaitoenda mutown ndotonotengesa mishonga yavo zvainge zvisingazivikanwi kana nehama dzangu. Kwava kutopiwa mishonga, ndakapiwa hoko idzo dzandakanzi ndige ndichicherera pagedhi. Kusvika pari nhasi mukomanashe atongori nemamwe maziproblems aanosangana nawo mulife make. Mukamunzwa achidemba atori neproblem yekuti kana akangobata mari muruoko anenge aine maproblems anenge akawandisa kudarika mari iyo yaanenge ainayo. Haatomborina kana chisvinu chaari kumboita nemari yaanobata. Murume wacho muone zvenyu munhu wekutoti iye pache zvake ari kushanda basa rine mari, but at the end of the day nekuda kwemukadzi wacho haana kana chaari kukwanisa kuita nayo mari iyoyo because ndakavagadzira chiraramo chavo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangooma hazvo vedu we, ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa apa unenge watorawo waunenge uchiti mwana wamai vako, your cousin, but usingatozvizivi kuti your cousin iye atori neshungu dzekuda kutokuona uchitotambudzika. It is very painful, but ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndina maproblems awo andiri kusangana nawo. My marriage has turned into a spiritual warfare. Ndiri kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Please pray for me. Even if mukaita zvekunyora maprayers enyu mucomment section, zvimwe kuda kana ndonamata uri usiku ndinokwanisa kuzoitawo ndichiverenga macomments enyu. I've been trying to pray but zvinhu zvacho hazvisikana kumbofamba zvakanaka. What pains me mukoma is that iye murume wangu uyu ndisingade hangu kutaura surname yake, but atori muzukuru weumwe atori nemukurumbira munyika yedu yeZimbabwe, zvekuti kana ndikangokuudzai surname munotoshamisika kuti saka murume wangu uyu iye akangorerwa kokumusha kwana amai vake, akatoreswa birth nechitupa nasekuru vake, saka surname ndiyoyo. Atori munhu atoriwo nemukurumbira zveshoma, saka anondishungurudza mukomanasha. Pose apa zvainge zvimbori nani, but dambudziko ravapo nderekuti murume wangu ane small house. Takatombogara pasi akanditi small house it's not like he wants to have 2 wives, but ari kungoda kungova nesmall house. Saka mukufamba ndikuudzwa kuti small house iyi yakashandisira murume wangu mushonga wemupfuwira. Saka mushonga uyu waakashandisa ndo wava kukonzeresa kuti murume wangu dzimwe nguva ange achingorara muspare make. Akatoti maid ange achirara mugaraji, iye ava kurara muspare mainge muchimborara
made. Dzimwe nguva anokwanisa kana kungoreceiva call kana kuma 1 am. Small house iyi haina kana nhumbu, inokwanisa kungotanga kungochema ichiti iri kurwara. Baba vekwangu vanobva vatomuka vobva vatoenda kusmall house vachiti ko kana kuri kunzi akafa ndinozoita sei. Saka ndo nyaya iripo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. It is very painful. Hanzi ndo zviri kuitika izvi kwandiri. Let us try to assist her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.